Satumba Peter. Ise. Ndiwe. Mtanga Frank Nyasha. Ndimi. Changamire nyaya pamberi penyu. Nyaya ndeyekuti Tezvara vanoda machorwa avo mombe 2, mbudzi 3. Yanembo dzako chitupa nemari yedare ari kudaro. Satumba Peter achitaura Mtanga Frank Nyasha. Alright. Tezvara. Ari mwiri mukadzi wacho? Mwana wenyu? Aripo. Okay. Okay, chiita right ngaite ngo. Ini nyaya yangu ndeyekuti Mukwasha akatanga kugara nemwana wangu muna 2017. Saka pa 27 years izvizvi. Chakakwanisa kungouya ndo zviya zvinozi mwana wenyu anzi conscious. Chakangokwanisa kuuya imari yekungozivisa chiri kuti ndine mwana wenyu. Saka ndobva ndambogara ndikafunga kuti izvo pamwe Mukwasha achauya. Mukwasha haana kuuya. Ndokubva ndazoisa message. Mukwasha akapindura achiti izvo ndiri kugadzirira ndiri kuuya baba. Saka kwakubva ndagara futi. Totoona nguva izvo inenge iri kutoreba. Ndokubva ndazoisa imwe message. Mukwasha haana kana kupindura. Saka izvozvo ndatoona kuti kana kuti ndirambe ndichitaura naye hapana chandiri kukwanisa kubuda. Ndosaka ndati regai tiende kuna vanotenza. Munobatwa nei? Munobatwa ichi mati mombe 2, mombe 3 nembudzi 3. Right. Izvo Mukwasha. Haina handisi kuramba muchitoona Tezvara. Handisi kuramba asi kungokumbira sizvakutaura kwavo. Kungokumbira wangu mabhadhariro. Alright. Taura mabhadhariro aunoda kuita. Kunze kwacho wakaoma izvozvo. Taura mabhadhariro acho aunoda kuita. Wotiwo nhasi vanobva vachindobatawo saTezvara wauya. Woti mangwani uya mutori chakati. Ndikanyepa kutanga kuti ndikati mangwana ndiri kutonyepa poisi zvatakambondisunga. Hauna here chipfuyo mudanga mako? Handina. Handina. Nai, hamuna chipfuyo mudanga? Munorima nemombe dzani? Munogara mutauni? Hamuna ma-TV? Ega. Kuti Tezvara waega. Mumbobvisawo TV wondoona. Vanoda zvechoyi. Kwete zvekurora. Handi unotambira here pamwedzi? Kwete. Unoita basa rei? Ndinowezawo mukapenda. Uri kapenda? Ndimi vanhu vanoita mari kaimi? Ine zvako. Chaunobva kuti zizi usingabhadhari kana mbishana chipi? Urongwa nenitori nawo but ndakasangana nedambudziko rekubirwa kumba. Takabirwa kumba. Unoita munyama nekuti iwewe saka ini zvakabva zvangonidzoserawo musoro ndakasiya tisina nacho. Right, mari wangakuone mari yaunga wati nhasi mangwani uyai mutori mari. Tezvarawo. Ndaitokwanisa kutopromisa kana kuwana 200 kupera kumwedzi. Pamwedzi. Pera kumwedzi uno. Ndiyo ndikakwanisa kutombowana. Saka uchabhadhara 200 kupera kwemwedzi wega wega. Takuisa mombe 3 nembudzi 3. Which is mombe 350 times 3 1050. Mbudzi 40 plus 160 1310. Andi ndiko zvinhu zvachakamira asi mari yacha pamwedzi apa ndini ndakakurirwa kusi. But asi mwedzi uno wotanga ne200. Ichokwadi ndizvo ndinokwanisa. Then every month uchiisa 100 kusvika yapera. Ndokwanisa kugara. Fana kupfeka simeri pafesi kana uri kuti. Makosi enyu imari? Makosi enyaya $50. 50 nhasi mabvisa chii? Nhasi ndabvisa 10 pekutanga ndambobvisa 40. 10, 50. Right. Which is ndati chii?
1,210. 310. 1,310. Or 1,210. 1,210 plus 50. 1,360. 260. Saka mwedzi uno 200. Unochibhadhara kuno kutezvara kwacho achitora mwedzi wega wega. Mari yao kuno kwachipuwa nedare. Nanditende. Saka mwedzi uno uchipera watiri muna October uno. Munouya musi wa5 wega wega every month. After 5 mobvunza kuti je mari yangu $100 every month. Kusvika mari yenyu yadi yapera. Okay. Nanditende. And next